ambuya kana tauya kudare muita zvekudaro. Vazimbiti, nyaya yenyu makainzwa from musi wekutanga kusvika nhasi mataurirwo yakanga ichiitwa. Tikatora witness akataura zvaakataura, tikachimirira vamapuranga kuti vauye semunhu akanga akumbira kuti patakanga tichiita dare akanga asiri ready plus vanga vari kubasa, kutaura kwavo vachikumbira kuti handikwanisi kuuya kudaro, tikavabvumira. But uyo niki witness takamutendera kuti ngaauye ataure chokwadi chake, akauya akataura. Akauya akataura. Kutaura kwake ndichikoko kuramba kuti aiwa kwete ina handisirini takadanana navamapuranga. Vadzimai venyu vakataura zvavakataura muripo, zvekuratidza kuti ndivo vanodanana navamapuranga. Isu tichitarisira kuti vanhu pavadanana chavadananirana chii, izvozvo vakataura kana kuti vari kuenderera mberi nekutaura muchinzwa kuti aiwa but hatina kuzorara tese. Hameno mapabata aiwa ko handiti zvekuti vainodanana zvakazongobuda chete, zvekuti vakarara vese zvinongobuda. Saka ndoda kuvabvunza amai, chinhu chinopedza nyaya ka mukurarama kwatinoita kutaurirana chokwadi. Isusu hatigone kuramba tichiti ahora tiendai timbotsvaga izvi, imi muchizviziva varidzi vazvo. Toda kuenda panhau yekuti imimi maimi navamapuranga pamadanana pacho, imimi vamapuranga vakasvika zvoti muri mukadzi wavazimbiti. Vaizviziva. So kuda kunyenga mukadzi wemunhu purpose imhosva yakakura. Marara mese hamuna kurara mese, but with that mukadzi wemunhu anyengwe purpose uchinyaziva kuti ndiri kunyenga mai avo, mukadzi wanhingi, nhingi wachona muchimuziva. How do you feel kuti ukasangana nemunhu wari kunyengera mukadzi wake unonzwa sei? Munonzwa sei? So mutongo wenyu wokutanga mese muri tu uyu chake zvese zvandichitonga panapa ndezvekuti uyu chake. Ukuona vakadzi muda kuchiitira zvinhu zvekuda kuita zvisina basa mumataro. Pane pejuru vamurangano tambisa time yedare, uyu gwai. Nyaya yenyu ingadai kungopera musi iwoyo. Wamainyepera idare ndoramuri kuripa makwai acho iwayo, uirake kana kuti $100.
kuenda pamutongo wenyu. Koimamai pamainzwa ndichiti imimi ndimi moga munogona kutipa mhosva kuti isatinetse mudare, ndimi munogona kutipa nyaya kuti isatinetse mudare, maimira muchiti chii pamberi pemurume wenyu? Nokuti munhu ukaona achinyengwa nemurume wemunhu achinobvuma, kana kuti murume wemunhu achienda pamukadzi wemunhu, iye mukadzi wacho ndiye anenge atanga. Munozvirapa here kana ndakutaura matauriro wayo? Ngatipinduranei. Maivaziva here vamapuranga? Kokuti vane mudzimai wavo kumba. Mudzimai wavo mai musingamuzivewo. Maita havana murume. Saka ivo ndova muri kupa mhosva chete yekuti vaiziva kuti mune murume kumba. Imai musingazivi kuti vane mukadzi wavo wokumba. Matodanana. Kwanzi maienda kumaloji muchitaura, nhasi muri kuramba. Mbazi mavo. Mbazi here mavo. Saka ndomumaitira chihure chacho. Amen. Because kana musina kurariwa, isusu hatina ruregero rwatinokumbira kune vava vakati tingoziva kuti vakangonyengana zvangofanana nekuti munhu watenga bhasikoro rausina kuzochovha radii zvaro. Kana panhu patadzikwa, tinokumbira ruregerero kumunhu sedare kuti nhasi vazimbiti muri kuona adzimai venyu. Zvinhu zvazvadai mazviona, aiwa vanhu vabvuma nhasi, vanofanira kuti vadai. Imimi kana maramba izvozvo, ako ruregerero tingarambe tichikumbira nderwei? Hatikumbire ruregerero kwazvedu. Tinongoziva kuti tiri kutonga nyaya yekuti munhu akanyenga mukadzi wemunhu. Handiti purposely achiziva imi mate vaiziva kuti ndiri mukadzi wavazimbiti, asi imimi muri kuramba kuti maizviziva kuti ivowo vana mai mapuranga kumba kwavo. Handiti mapawana. Saka kana padaro hapana chakadii chakaipa. Ndakukupai mutongo wangu zvangu. Imimi pamakanga makunzi navamapuranga ndokudai, muchivadaira kuti aiwa ngatidananei. Mai makoshiwa here kuti baba vari kumba? Mainzwa here kuchema kwaita murume wenyu achitaura pakati zvakazodai. Asi imi muchiti aiwa, sekungoramba kwamuri kuita kuti hatina kurara, isu hatikumanikidzei, ndimunoziva kuti hamuna kurara, asi nerimwe zuva zvichadii hazvo, zvichazobuda. Handiti? Munaaniwo ukama hwenyu wamauya naye kudari? Wamakaudza nyaya iyi kubva musi wayatanga ndiani? Dzinozviziva kuti muri kumatare? Iyo munhu ukataurira hama dzako kuti vazimbiti vakaendesa nyaya kudare, vanobvunza kuti inyaya yei? Aiwa, kama maitanga nokuvaudza chokwadi kai muchiramba kudare. Kuvabereki kuna baba venyu mataura kuti ndanzi ndine chikomba chandiri kudanana nacho, mobvuma mozoramba kudare. Makavaudza kuti chii? No, mabuda muno.
Sati mabuda munhu. Aiwa pakanaka. Saka mhosva yenyu imimi inoda kuti mubvise mombe nehwai. Hwai munobhadhara kudare ramambo. Nekuita kwakadaro kuti munhu anotadza nebhoni. Tadza nebhoni chako kuti taakuenda kuZambia. KuZambia munoenda matenderwa nevarume. Maenda kuye makusiyazve kuZambia. Makuona senge zvinhu zvamuri kuita mirenyu bhizinesi raadiki. Kandi aiwa bhizinesi inotanga richibva pasi richikwira richienda kumusoro. Handiti mapawa. Nobhadhara murume mombe. Sotoudza vanhu kana kuverekwa pabepa unzi mukadzi akatongwa namambo ngaabhadhare mombe murume. Nekuti murume ari kuchema kuti musaite izvi, imi muri kumurambira, moya budare, mambo ari kuti ko mazviitirei, moramba, mozoti papaya, shuwa zvakaitika. Ndozvamaripisirwa mbudzi hwai namambo izvozvo, pejuri yekunyepera dare. Uyo wamutongo manje wamuri kuona musashamisika kuti imwe hwai futi. Wamutongo wedare, wekuti munobhadhara hwai kwamambo, mobhadhara mombe kumurume. Zvinhu izvozvo zvese 500 kwamuri. Muri kunzwisisa? Hwai mbiri $200. Mombe $300. Right, vamapuranga ndakudzoka kwamuri. Ndinowanzobvunza vanhu kukadzi kazhinji ndowandechibvunzira kuti vanotiudza chokwadi nokuti ndivo vacho vanenge vachiudzwa kuti wazohura wazodini vachiramba. Ava vakaramba vaya, mukaramba mukabatsirana musi wokutanga wedare, wechi2 hamuna kunge muripo witness dobva auya. Nhasi mabvuma kuti shuwa mhosva yakadii yakaparika. Sekutaura kwandamboita paya ndataura kuti inini munobhadhara hwai yepejuri kudare. Then ndakuenda pamutongo penyu. Mutongo wenyu mobhadhara hwai nemombe 3. Nokuti chihure chinorambidzwa chete vazimbiti nemunhukadzi anenge achiziva ndiri mukadzi wemunhu. Ukaona mukadzi achiperekedzera chihure chacho, munhurume anotodiwa, anotonyenga mukadzi. Mukadzi otaura kuti aiwa ndiri mudzimai wemunhu. Sandione ndichikwira bhazi menyu ndiri mudzimai wemunhu. Venyu vakaramba kurambai kuti no. Saka kana munhu asina kutaurwa haangafembere kuti mukadzi wemunhu. But ignorance is no defense. Saka vanofanira kukupai mombe 3. Mudzimai wenyu wokupai imwe mombe, dzese dzoita mombe 4. Kana musina kugutsikana nemutongo nekudini munotenderwa kuita appeal kune rimwe dare kana rino, kana pane mamwe madamages amune muchida kuklema asi belongs to this court, munogona kuaclaim kune rimwe dare. Zvinouya rini zvinhu izvi? Mombe 3 is $900. Taurai. Zve $47.
Isai claim yenyu mutaure one time kuti pane mari yangu yakati. Muri kuiclaima kunani? Munhu wamakanga matuma ndiani? Ndimai vanga vane mari mumaoko ka? Toita addition to $567. Mugadzirise ipapo wamurangano. $567. Every chase notorera kuno. Everything. You collect everything from this thing office. But ndoda kusati zvinoyari. Makwai maviri 200 wamapuranga. Mombe nhatu 900. Zvinoyari. Oh. Kwandiri nachikumbira kuti izvite manje dzawanda mazakadai pakutsva saka asi ndingakumbira kuti usvika musi wa5 ndingawana mari yedaro then pamombe ndichikumbira kuti muitete pamwedzi ndine pfungwa yekuti ndikabhadhara mombe yekutanga kupera kwaNovemba, yechipiri kupera kwaDhisemba, January ndingakumbira kumujamba nemakai evana vechikoro nezvinotarisana neurombe hwangu ndingazopedzisa yechitatu muna kupera kwaFebruary. Handisi kuti zvinotambika kudai. Chatinotapira munhu akazadzisa zvaanenge ataura, totambira kutaura kwamuri kuita tisati takuramba. Nokuti tikakuramba ndimunotsvaga mari, ndimunozama mawanira munoita mari, hazvina zvazvinoshanda. We respect kutaura kwamuri kuita, but tinozoramba kana munhu aviolate zvinhu zvaataura ega. Handiti vazimbiti November achipera, tagara November hatina patosangana tichitaura nyaya idzi. November weda achipera, dare redu rekutanga ndere musi wa5 December. Handiti 5 tosangana pano. Vamapuranga vanenge vaita zvavaita. Handizvo? December 5. Dare redu rekutanga kubva muna November rinenge riri kumusi wa5. Totevera zvavari kutaura, saka tikangoverekana tabhadharana musi wa5 kuita kuti mapayments edu ose anobhadharwa musi wa5. Handi ndizvo? Saka tozoti next inenge yave upenyu 5 January 5 February, March, sorry. Hakusi kure. Amai, tudze. Amsitora dare. Kana kuti dare tangira kuudzai. Mozochiona manje kuti zvataurwa nedare ndinozoti chii pandinoenda kunobhadhara. Ndima ndikupa mukana kuti andimanzwa vaitaura. Pakati ndinokupai zvakati, pakati zvakati, pakati zvakati, pakati zvakati. Ndozvavataura. Yemakwai? Yemakwai hatidarozvo. Yemakwai hatidarozvo.
mungapuwe madhets amungatozotiza kana pamba musina kuzviita navazvibiti nematare. Titaurai zvinosunungura dare tinzwe tikubatsirei. Kubva nhasi hazviiti. Nhasi tiri pana 17 totori nerimwe dheti redare muno muna Okutobha muno. Musi wa31 uyai nemakwayo. Then 31 nhasi 17 musi wa 17 November 17 November mono kuti pai mwedzi chamawana pamwedzi iwoyo mashaya 300 maona 200 mouya padare pano moti mambo ndauya pamombe yangu ya ndawana makumbo aya nemusoro 200 iyi. Handiti chinopedza izvi. Pachine zvimwe imi mari yenyu kumurume wenyu $667. I think mseyamwa mavasainisa ibvunzai kwanzi matishu avo manhingi zvamakati zvasara kuwarehouse kudini vanga vachitaurawo nemakateri. Iroro vari kuzviita. Handiti munhu kana uka ravo ranga richienda mberi ndozvakataura kuti renyu ranga richienda mberi ravo rakamira. Vaisa $20. I think it's reasonable. Muri mukadzi nemurume vakaberekerana vana shungu nekudini ndozvatataura muno. Tinokusuwirai kuti munhurume kazhinji anokufunga kaviri kwaanoita. Saka I think nyaya yenyu ndopandaipedzera nhasi. Kana tataurirana kuti zvodai tataurirana tawirirana vanhu kana tabuda there is no need to fight.